Comrade. Parse mana mai. Tadzoka zvakare muchirongo. Zvakaoma. Things are standing kokai. Things are standing. Things are standing kokai. Hey. Sina somo mina musha. Ndikuda unyeka. Maro wavanisemi na Beatrice. Maro mbiti na Beatrice. Patsikwa mbiti. Maro mbiti size notenga. Ina raro vakanyora nenzimbi. Dzabva kunohodha. Adzitati 1 meter. Dzinoza vanotwaza. Safari zambe tsina mhosva. Nemunyama wangu ndagara nemunyama nakara. Akwara mbiti. Mbiti yatsikwa kuna mbiti. Wanga uchirerewa. 1 meter. Because zibuka social distance. Social distance. Ando. Nai mama. Kwa mrudzi 1 meter kana anambuya nanda. Unozara anambuya. Apa hodha svinga nenzimbi rakadai nditaura. Apa huna kana chekutakurisa nana huna. Unozodei zvakaoma. But ndinongatirisewa. Zvazvinoita zvodasewa. Hanzi nevakuru vakudhara. Zvazvinyani kurembera pane kudonha. Ndakazoti chikukonani kugara watongodonha pane kuramba wakarembera. Bhozi unosvika kupa wakarembera. Kuna wanosvika. Hanzi kusvika Gudo pane hanzi sadzere tsvimbo nekuti ndabata kumeso. Ndirisekuri Gudo abata. Ini kana ndari kabata kumeso usadzere tsvimbo bayiwa. Ndabata kumeso. Rova pangoda maona manje. Handizokuchezva. Saka pamba vanhu panga vachitsikwa mbiti memamuri kuvi. Hamunotsikwa mbiti. Ukaona vachibva uko vachiuya kwako. Iwe ita opposite. Anoona. Kuti ndokuti zvako zviite. Ukaona vachiya kunoka iwe enda kwavari. Mopesana. Asi ukati kwavari kubva ndokwavari kuendawo. Hayi pamanje vanobva fana kutotiza isusu. Fari ukatozoti wakabata nzimbe kana chimwe chinhu zvaunobva fana kutotirwisa. Aiwa hapana chari kuvava. Vari muchiki. Vari muchiki. Vari muchiki watonga wakatodya mustard. Vadya nduro. Yegarwe. Yegarwe wakati yegarwe. Aba. Aba ndichazopfekawo here hembe dzekuda. Ndafarira Kuda. Statement yaKuda hanzi Kuda. Hanzi Blangodza. Blangodza. Vari kumubhadharira renda. Ndikamuona anonibhadharira renda ndikaisa fara. Ngodza kaapa mberi naye Ngodza. Kumberi kaNgodza. Ngodza akaipa. Vanhu vakuruka. Vanhu vakuru. Akamuona sei ndakamushaya munhu akadaro. Mutodo wenyu anotoko. Ndinongodza wacho iyeyo. Mutodo wenyu Ngodza. Ngodza wangu ndinoda wangu. Ngodza anetsa kuno. Ari kuri Ngodza. Kurosibati na Ngodza na. Umaula kundosibati na Ngodza. Kai ndionduze kuti kurwa sibati na Kuda ini. Ona Kuda. Bari Kuda ngasa. Kuda nhasi akachena. Apa ndine wanga taura manje. Ndakashoma manje ndakafa focus. But makacheno wani. Tusho munoshore chi pasi madhara makapfeka. Dzadza kusongwa. Akandionduze. Original hapana kana kuti. Ndikakupa yechi kana ndikakupa kuti imbopfeka unozviappreciate unozvigamuchira. Mune matosimbisa because chinhu chinhu special boots special. Barita chete ndo rakazongotwa mayazi because anambeta mayazi. Ndikasadaro manje ka. Uzati team yangu manje. Ndikaisoda battery musoro manje zvine zvakatofa. Ndiyandisaba battery. Ndinoratidza kuti ndiri munhu womutemo. Ene mumutemo nda. Uzati ndakatamba dzakawanda mumutemo. Ndakateme ndiri secretary for legal affairs. Ndiyambonzi secretary for secretary ndakambopinda hangu but chimwe ndingopa kuti nhangu ndichakomana hangu timu yangu yeseri kuchando iyi muda kuisimbisa ndakatadza kusimbisa timu yangu iri kuchando manje hazvikudeka wese ari kumiriko rikova wese ndofana kuti ndimusimbisewo especially Blaminex Blangodza wacho Blaminex number 1 Blangodza number 2 zvishwa angari mugunduru ini kuti azowana imba iyo ndinatomupa imba iyo kuti azoiwana imba iyo ndatakuda shamari osvika kubucherera marari ungori mugunduru shoka ukafuma apaine shato apo unoita sei hazvibude kapicha kandiona manje zvakaoma zvachinja kamasa ndoda kuti naBlaminex naBlangodza vachirawo kuti Mwari ngaavaitire zvakanaka ende ine hangu handisara nevamwewo vanhu because kune vamwe vanenge vachibatsirawo manje Blaminex achazisabonipakana semi I hope ndozoti achadibaki zvichaitawo pamberi ndozoti hangu anenge kudwa nekushayiwa asi zvichaita zvazvo but Blaminex yacho ndovatenda chose because ndovari kumodifya manhu yacho ese naye Ngodza wacho kwenini hamusonitendo ndikatadza kuti nayo ndiwopedzisireka because ndikatadza ndaitei fara unitendo mudara Blaminex goes with my relatives
nekumukadzi wenyu kamubhara ari kumba wenyu mufana uri tendo panyaya yebhara apa imira taudza mukoma wangu akarohwa nemheni mana ndisana pawana ndine mhuri yangu ndina baba wangu anoti clever manyonga takawira manyonga dhanimo manyonga sidney manyonga kuku manyonga ishmael manyonga and whoever vese hama dzangu dziri kusouth africa ndovatenda chose no stay blessed handizvozvo yes to fall according what is within ndobva ndaenda kuchando kwacheko ndo vandandisawira wangu dhagi mwana wake bruno mukadzi wadhagi wacho mukadzi wabruno wacho stay blessed god bless you mwana ndobva ndaenda kucanada ndo vandati mukoma wangu richard manyonga ari kucanada achendo nemhuri nemukadzi wake diaspora yese imda manyonga manyonga kamutorati mune diaspora but hey takati hosta fuke zvona diaspora yese yakadaro yakalota muti mutsvaga muna blangodza munomudii pakadaro aya blangodza munomudii pakadaro iye unozati chinzi upenyu manje kazvinzi ukama manje ukama hauzonzi unoda hama yako zvakafanira kuti kana ndafa ndatsiva netreni chacheni hama yangu chaimbofeka ndichikora patidovasawira apa ndipedza kuumba usawira because usawira wakati ngodza nakadhidhi nakuda no one shall overtake ngodza akaita zvishwenda akagona chose unozodikana ndiwo usandikapfeka kana heti zvayo kana hengechefu zvayo ngonzi nanda ngodzi we hengechefu naye nangodza blangodza aiwa unozodini iye ndinogara ndinoti naimu ende ndakatoisa panzeve kana pabhandi yakarembera kuti vanhu vesazoti ndichaudza kuti yakabva kuna ngodza ari kushando aiwa achakunzwa ingodzi plus imwe nyaya mandekuti vanhu ngatigari alert panyaya yekuti we are now our situation iri muno muzimbabwe haina kumira mushe ende situation iri pasi palapa haina kumira mushe panyaya yecoronavirus is very very shitful minded but kuda akati zviramba akati tanzi anopenga ungotofototora nemunhu kupadera ndati nai baba vada kubatsirwa nechi nembama vada kubatsirwa nechi but no ada kubatsirwa saka vanhu ngatigare tichiziva kuti pasi panapa hapana kumira mushe korona inokurovera panzvimbo korona inokurova ende home and away saka korona hachisi chirwere chekuti chinonzi chinoda kuti korona yasiyana neaids ndaitoseka zvangu basa angu ndichatozerekera kuhura kana aids yakuurayira munhu panzvimbo kuti unoregera kuhura kana aids yakuurayira munhu panzvimbo yakurara ipapo tichazerekera kuhura kana aids yakuurayira munhu panzvimbo ipapo kuti haini baba imitai mushe apa ndo zvadaiseka kuna nambuya nachembera angu nditi naini kuimimi amuchiti imimi ndimaimba kamuchiti korona shandira korona shanda korona chiyauya makuti korona daidzai jesu ndiye mutungamiri asi ndimaiti korona shandira korona mambo jesu zvakanaka here zvinoona toona manje vaiimba zvakanaka shandira korona izimakuti daidzai jesu anozive ipapa anga asipo zvakafanira ndandisipo asi ndomhanyisiwa shuwa kubva kuna medical chambers kuda najulius nyerere ndozobudana pamedical pachakasara nekwese kusvika kuti machina ari very dangerous kwada korona yangu apa nje maona kuti machina ari very dangerous ndokwachakabva kuda korona vaneiwana upi yakadai haiwani zvikumhanya kai kana ndiwo ndiudze unofema unongotori mumba kana uri mumba unotenga mari $45 US korona ndunzi watenga korona iyoyi yemuta gore rese muchiishandisa gore 1 ine guarantee international yakatonyorwa ine nemagidzenza utanga wazora mafuta but imwe nyaya yanga ichitisa manje yekuti unogona kuti chadzidrive were kana nguva yakwana munozidrive ndo mapango kana ndokuti mapango emapango valetise kuri kudo makasimbisa inini nonzi clinton
Clinton. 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 Amundizeri. Ndio Clinton wacho. Kwa vile fapa sasa. Mama kauzonzi chi. Aina dada uzonzi Clinton ya. Mwana wa Minoxi ndio wacho. Good one. Kwa Minoxi akasubiri tayari sana hivi. Bomba. Watakula na yeye. Masimbisa. Mwisho mwanangu. No. Ya,